Sigama hako, sigama sahwira, tataula newe sakanaka. Muli bwino abambo, wamaina wakadzi muli bwino. Aisikila udaira na tsakanaka isi. Kana ukagumbuka nobhondora basi. Kana utsamwe, kana ulire, kana ugwepa uinoriza basi dzakadaro. Inonibondora jede. Pamsoroi akomanaka avaona chizoizoka kurombo huloi pane nhau iri kushupa asi chandinetsa magara kudai so. Pane mweya uri kutenderera pano asi mweya uyu ndewe mwanasikana asi wanotenderera uri kuramba uri kubvunza chokwadi here ndoiwa nembwa musango, chokwadi here ndinosvika lini? Dai uriwe unonzwa sei? Dai ari wako unonzwa sei? Dai ari wako unonzwa sei? Tembe, dai ari wako unonzwa sei? Napiwa pane dare pano, asi dare riri pano rine mwana mbumbutizwa. Mwana oita seanotorwa kundosvakire magwere kuti uya kuno ndida kukuisa apa, asi kaiswa pacho handisi kumuona kutekaira kwake. Ndakuona ranhumbi chete, rabheki chete, tora kudzoka kumusha. Munhu wacho ari pipo. Haiwa Mtembe, ranhu bheki chete, munhu wacho ari pipo. Meiko imi? Meiko mutida kuita utsotsi? Meiko mutida kuita utsotsi hwakaputsa? Nei. Unoda kupedzera vanhu nguva nezvinhu zvakaputsa nemhaka yei? Harisi bhegi rembanje, upenyu hwemunhu. Hai Mtembe, ndiri kunzwa dare pano patorwa mwana wehanzvadzi. Zonzi uya anondikutsvakire murume, asi watsvakirwa murume wacho handisi kumuona mapanapa. Uripi? Uripiko murume wacho wamakanopereka kuti ndakuudzira mukadzi? Nei, muri kufambira dare remukadzi wake iye muchimusiya kumba sei? Hamuzivi kwano? Pamsoroi. Mai, mune wanasikana wangani? Wairi. Chipe iwo dautora wenyida kuenda kumsiya kubhodha uku tindopechero murume. Unzai wenyu. Tondopereka chero kuna matsanga uyu mukadzi uyu. Unzai. Ndikungokupindura zvirikutaurika panyaya zvinoita here auti unitaurire kuti achai
tapisa manje. Naomba kuvunja yo. Imimi mese muli panapa. Kunyanya wakati. Makambo pfimbwawo. Mukambo pfimbiyawo. Munopa ere munhu wausingaziwi paanobva kana paanogara. Tuna mhindulo. Ha? Saka makazitora kuti. Naite. Makazitora kuti. Awambomina izi. Soenda kukadzikai pamwe. Mwana wehanzvadzi yangu uri kutendisikazwa uri kuchechi yemastatamina yangu Koi muri manye kwambi. Chipomira zisiya nyepeka. Chipo chikunyepa. Saka uda kumuvhalire manye kwake. Akati uri kutendisikazwa taitobvunza wakabva kumba kwake achiuya kwagara mumba mangu ari kuya kowaka. Ini ndakachengetwa mimba mavo nditenda angu. Saka ndakati ndingarasi munhu kudai. Ndikagara navo ndikachengeta tichigara mumba mukukurukura ningi uyo akazororwa here, ningi uyo wakazodini, ningi uri kuchikoro here, ningi ndoda makabuda nyaya iyo. Akati maimini zvaidha une musikazwa uri une murume wainayo chechi imwe asi wakati runamata chechi yesatani ngekuti wakati unogara nejira dzekumuhomwe paakambauya kumba ndakamharwa nehwiza ndikati yo kumarwa nehwiza kudini. Akati oda anga aona murume wekurora hakuna here munhu uda kurora. Takabva tambonyararidzana nenyaya yacho inini ndichiti handina. Obva tagara wabva azofunga kuti bvatsoka mainini makazoti kudii munhu uya uya wakaroora here. Ndikati inini kubva patakandokurukura pazo ndakabva ndatosiya nyaya yacho hana kwendakaenda nayo ngekuti ina handina wekupa chii murume. Wabva agara tikati endai mondibvunzire munhu uya kuti azi wakazorora here. Munhu uyu ndainamata naye waiti ihama yangu, ndainamata naye kuti waiti ihama yangu iri kude mukadzi wekuzorora. Uye mii munoshanda maningi amuno here mwana wehanzvadzi yenyu unoita zvimunoita. Ndikati ina handina. Ndopaakauya ochibata ndachizomutaurira murume uya uya unoti haana kuroraba ii babasa patete mwana hamenyu yaiziya ide kuti mukadzi wakaroora here. Akati haana. Ndichibva ndadzoka nemhinduro kune uyu ndikati zvazi haana. Uyu unondituma unoti endai moti ndaide kumuona handine muzukuru wanguwo mukunda wangu mwana wehanzvadzi yangu ega. Alright, next sabata ndaendazve masabatero zvakazi uyai titaurirane. Hanzi ndine mukunda wangu inini woda kuona murume wacho ndobva uyobva wataurirana zveshuwa uya wakaende kotora hana yake uya akatorawo mukunda wake pangu wakasangana mumba mangu ndofunga wakaita 1 hour kana kuti 1 hour 30 minutes kana kuti 2 hours wasipo wachibva wadzoka kumba wakandoti tete nambuya atawirirana ari kutopinda indombe ndakatotanga umuona mukomana murume wacho asi mukomana murume angatomborine mhuri newakadzi. Makatanga kumuona apa. Imi makatomboendako mutaurira masoko kuti kwaite mukadzi. Uyu ndiye akandituma kuti endai moti ndakatanyara endai moti. Muri kuona kamurume uya saka kwakusurutanga kumu. Wendaiziya munge uyu waitaura kuti hama yangu akuzorora maiwe uyu ndinopupura chokwadi pamberi paJehovha Mwari ndasati ndamuona. Ndakatomuona auyawo kumba kwangu musi wacho iwoyo murume wangu anga achibereko ari mupenyu ndobva akurukura nyaya dzavo obva waenda. Uyu ndipo ndakazozwa kuti maimini ndikatozika kuti vaidha ndatomutora vaidha wakumba asi vaidha wakauya wakumba. Saka ndakufunga kuti kutouya ega kutofamba kuti ndipende kumurume sevanhu vangaonana wapindurana
ndakazozwa padare zviri kuzi uyu ndiye wakaende kotora akubvunzwa murume achari kubvunzwa kuti wakatorwa ngeuyu achinyepa kuti mai acho ari kurwara achitora ndobe ndakazwa nyaya yacho uko ndo zvakaitika ndatogara hano ndaakurwara ini ndinomwa mapirisi edu uka ndafonera mukundu wangu ndikati ndichapfuura ngeyo ndikuenda kaodzikotore chini mapirisi angu uyu unoti mainini uyai ngekuno zveshuwa ndakageza ndikaenda ndikasiya murume wangu ndabikira kwakuenda kumapirisi angu aya ndotora mapirisi angu ndobva ndaenda tiri murodi hazi chinyiko ndikati vaidha washupa uri kutinyiko vaidha chii chiri kuitika ngati chanyadziswa maini vaitaura kuti mamwe mapurisa ari paruti hausi klasi neuyu musikana endi kana dai ndikaenda kasagundikira bamurume ini ndototi ngenyizve watanga kudaro ngei ndafamba zvetirikufamba ndasvika pakeni iye ndiyanga kutoziva pamba pacho pakaise mwana ini ndindoteerawo mashure ndakasvika vanhu vakazambarana pamusoro pemubhedhi gogogo uyu ndiye wakanoka kokokoko kwakupinda mumba tapinda mumba muya uyu murume wacho akabva toti makadii tete nambuya tiri pedu makadii zikazi inini handichagari lanji yangu yapera chisarai muchibikirwa nemuzukuru zvesho wakabvabuda achienda isusu kwakubva ndasara ndakutobvunzawo vaita muzukuru zviri kudini sekunge ndazwa uyu ari kutaura masoko zviri kumbodini vaidaiwe ndozvezvinoita imba ndozveinoita hapana zvendiri kuziva vanhu utofunga kuti izvo zvando zvainazvo zvokuzi hausi klasi yangu chini chichi chibva ndati saka ndakazwa hasi akada kunyatsa kuita openi vamwana kundidudzira vandata ngekuti ndiri mbuya vamwe vada vasara achinyatsa kutaura natete wake ini vandatoto handisi kugaraba rega kubika nezvo ini ndakutokwira pa pakliniki ndopiwe mapirisi angu asi handichadzoki ngepano ndichauya ndakudini ndichazokudaiza ndadzika pabhazi ndokufonera wouya ukazwa ndakubhiba ndikuti uya kubhazi zvakanaka zviro zveshe ndakasvika ndikatotora mapirisi angu ndikatoita zvakandofanana nezvendandataura zvo ndakubhazi ndotomubhipira chiuya takuenda kumba ndipo pendakapedzesera kuona zvaidha ndiyo statement yangu ndopendakapedzesera kuona zvaidha asi makazombozvinzwawo here kuti haasi kuoneka ng'ombe yamakachestira wanhu iya iwo akachestirawo pako ukachunawo uyo akachenda kotorawo ng'ombe yenyu ikauya mukapereka kune bhuru makazombonzwawo here kuti ng'ombe iyi haisiri kuonekaba ndakazozvizwa pato apaya chii chamakazoita pamakazozvinzwa paapaya kuti munhu wamakatotora uya akambouya akataurirana paumba penyu handizvoba achibva azoenda kuya vamazoenda nekomuona kumapurisa kukembi kwamuri kutaura vamazonzwa kuti munhu uya haasi kuoneka bananhasi haasi kuoneka makatora danho ripi uyu mwana uyu wakatobudirwa akadzika kwamarange uko nyaya ikataurwa yakatombokurukurwa aiwa kani hamusi kupindura bakani munhu haana kushayikwa nhasi neubva abuda mudzimuba aiwa inini handina kuziva ndati munhu haana kushayikwa nhasi nekubva abuda mudzimu mangwanaba ndikunyepa here wabambo ndikunyepa here wazvinzwa iwewe kuti munhu uya haana kuonekaba akambouya paumba tikarongera dhiri shuwa asi kana dai muri mubhazi chemo ukanzwa kuti munhu wangu akagara naye pasiti paya padzika haana kuzosvika mwoyo wakaurwadza audzokujibvunza iro ndadiwa nhuwe ndakagumisira pakati ndo pandakagumira vanhu vamwari asi handiudziwa kuti azofamba seiba andizvoba kuzonzwa nemudzimu wako buda kubva kuno kosvika uko iwe uyu neuyu makati dzuri wana chiremba n'anga makanyarara ngati chimbomirai nyatsai kudzika mahenyu haikona kumhanya n'anga dzinobatsira wanhu munyika kuti wapone makanyarara kuzonzwa nemhepo yakubva kuno kuti pamwe ndiyo kana kuti haisiriyo asi ndimi muri kutoziva kuti ndini ndakaenda kochunapo inini ndibva ndachunapo uyu bva azopedzisawo bhora bvaragowa munhu akumurume muchitomboudzaonza ari kunetsa kumurume shuwa saka izvo angaonetsa makazogadzisa sei handiti mamuri kuudzwa kuti mugadzirise magadzirisiro makazoita ngeapi ini nabvinya mari wodzanzingotsanjira ini
uyu semataurire anga ari kuita ndiye anga aine bhora remuzukuru wake. Handisina chendiri udini aiwa wakatambawo pakosha. Aiwa kutaura ndakataura ari iye wandituma kuti endai. Sekunorayira kwako. Wona sawira mira. Hatidi munhu anotaura kuti onzi wabata ere dhodhi woti ndabata asana kuzoya basi ndabata. Rega ndikutaurire chokwadi. Ndisati ndaenda kureba. Munhu watutaura nezvake kana akatofa ngozi utorionayo. Wakatopinda rako rakapindawo pakuchuna nekubatsiridza kupereka kuenda kumhondi. Dai ari wako mwana kana ari uyu mwana atorwa oenda kopiwa uyo bhazo tsakatisa abatsiridza kuti munhu aende kofa ndiani. Dai iwewe usinanga wakataura nyaya yekuti kune munhu anoda kuroora uchienda kotsvakirawo kobatsira. Dai akafa ere? Dai aruhura nenyika yaMwari ari kundoenda wakatienda kwaari kuenda. Ndikunyepa ere buwa? Saka mina ndikutaurire chokwadi. Handisina kumbokupoterera. Uri kupupura chokwadi chako chekuzvichenesa. Asi munhu uyu kana akafa ngozi unayo urimo munyaya. Kosi chipindure pemataura baba muchemuKristu. Pemanditi munhu wakamuona here makazodini. Handina kuenda kureba. Ngekuti uyu wakanga uta wakazomboende kumusha akazotengerwa magrosari akaende kumusha. Saka ini ndaenda kutoti zviro zvakanaka zvawirirana hazvo. Potogara kumba kwangu ndikati nditete nemuzukuru wakutotamba bhora rawo. Kana zvakanaka zvandonakira isusu tese. Ndinozviziva. Ndambokubvunzawo kuti sesu semamiriri azvaita. Chimiro chaapona asi unozvionawo sei ari wako mwana anzarwo uyu neuyu ndiwo bhora rawatamba pamwana wako. Unoti here iwewo uyu akaenda kodaidza uyu haana mhosva chimboitongawo. Aiwa ndiri kupazwa asi ini ndakanga ndakazvigarira mumba mangu ndiuchengete mume wangu. Uyu ndiye wakauya nesoko rake. Kani auya nesoko iwewe pane pakowo pawakabatsiridza ndo pandiri kuda kukubvunza kuti uzvipindurire nemuromo wako. Nekuti nyaya iyi ichabva pano ichapisa kumba kwako, ichakuwadza mumba mawakaroorwa, ichanobata futi kuhanzvadzi dzako. Iwewe une pakowo uri kunzwa? Kuvhima nhoro umwe anenge aruko takakomba deno handizvoba. Uyu anoti wewe, uyu oti wewe, uyu oti wewe, gwendere tiri kuti nhoro terera. Yoenda kopinda mumambure. Yabatwa kamumambure. Muka yedu. Basoko yani masoko ekundiparira ngoti ndakatogara mumba mangu ndisina chendikuziya. Mayo. Tese tinoti panapa mukationa tiri panapa. Chandinokumbira kuchinwani. Mutona titori panapa yatomirira mabunta. Ndizvo. Titerere zvakanakisa. Tese ta. Muri mukati zvamuri kuita muri mukati kupanana nguwa. Zvamuri kuudzwa nezvamuri kubvunzwa ndiyo. Kana paina nasekuru hanzvadzi dzamai avo. Handitika. Nyaya iyi itai muchitidetsera. Muchita muchivabetsera zvamuri kuudzwa nani. Unasahwira. Une hanzvadzi dzako dziri panapa here? Ndine waroora watouya, muroora newana. Simudzai waroora newana? Muroora wauya. Simudzai maoko. Alright, ndawaona. Yatsambira iyi. Naiwe shamwari. Dai ari wako mwana atsvagirwawo neuyo. Achisvikirawo peuyo achichunirwa. Munhu uyu abva azogombeka. Pakajeka here? Unoti handimwe here munyaya? Zvinozosiyana kuti abaya pfumo neatinhira hosi kanyama akadozosiyana kana makupiwa mavhima. Handiri kunzwisisa. Neazotema demo yadonha anopiwa mutsipa. Handizvoba? Anopiwa nyama yakawanda. Iwewe wakatomboenda ukatoona kwanga akaroorwa kwacho. Handizvoba? Asi nhasi inini muri kutofamba muri mega. Murume wacho hamusi kumuona. Makutaura madhodhodho ekuti hatimuziba. Hatichamuziba. Muri kutaura zvinhu kwazvo here munyika yeZimbabwe rino. Hamuchamuziba. Asi pamaitoenda nepamba pake pari pakembi pai muchitoenda muchitonge muda bikirwa chikafu muchitopaona. Asi nhasi yanjambu hamuchamudini, hamuchamuziba. Ndipo panobatika hutsotsi hwekutanga hwemabhinya. Unotooneka kuti apa pamakunzenga apa pakapusa. Ndo chaicho chikoro chemabhinya.
mungati iwewe pawakaenda nemunhu uchitopinda paomba pamambo apa muchitobikirwa muchisiya kumhanya muchibodzi ndibvunzirewo shamwari iwewe neuyu muri tsika nditsikewo iwewe mira ndati muri tsika nditsikewo matsotsi twini imimi munoziwana imimi mira haazombokuti ndirairirewo mwana wangu chimbonzwawo ichi nechichi nechichi musingaziwaniba sei asina kutaura namai awo sei asina kutaura neawo sei asina kutaura neawo sei iwe asina kutuma muroora wako sei asina kutuma uyu ba mbukumenyi muno wakadzi wangani walimo sei akauya paomba pako mirai akuuya pamba pangu ndati ini ndakachengetwa nditetangu aya mai wake igotwere mumba nababa edu ndiko kwendakachea saka ndakaroorwa kwabva ndagara kubocha iye ndokuzoonawo munda panga pasina imba yekugara wakauya kugara pangu muropazwisisa zvendikutaura handirambiba zvese zvemuta asi ndiri kuda kutaura chokwadi pamberi pajehovha mwari nyaya yacho kana kuti ndanga ndiine chitsotsi kana kuti ndanga ndiri kufunga chiro handina kufunga utsinye handina kumbofunga kuti zvakashata ngekuti mwana watete wangu uyu handina kumbofunga chakashata pamusoro saka tiri kukumbirawo kune munhu seukristu wenyu wekuchechi kwamaenda kuya minache kwamaenda muchiona mata muchiotaurira wekuchechi tiri kukumbirawo kune munhu seukristu muri makristu tauda chikristu apa mumba macho isati toda zvakawanda toda munhu ndiri kupazwa inini zvakazoitika kuti mwana adisapie ndinganyepa asi ndakange ndiri kutoti zviro zviri kufamba muright direction chimbomira handinganyepa pamusoro iyi atimboti iwewe inguva yehondo kana kuti ndezvinezvi obva wanzi tiri kuda munhu anoenda kosunga uyo kuti auye panapa titsvakirewo munhu anonyatsogona kurowa yobva waenda kotsvaka kuti uyu ari apa uyo bva enda kotora munhu uya bva auya iwe ndiwe waenda kotsvaka mupondi handizvoba uya bva apondwa wabva afa shuwa yangozi unotaura here kuti handinawo mhosva tenderera paita mutengesi iwa inini handisi kuramba ba asi ndiri kutaura chokwadi changu pane zvendakaita chimbomirai eni ndisingafungi chitema chimbomirai imimi pamuri kubvuma ndepapi pamuri kunyatsa kutenda kuti inini ndine mhosva vanhu vamwari inini mhosva yangu iri apa basi zvakazoitika kumberi toti hamusi kudini hamusi kuziva asi pamuri kubvuma mhosva yenyu pamuri kunyatsa kuona kuti kana dai kutaurira hanzvadzi dzenyu kana dai kutaurira muroora uyu kana dai kutaurira uyo nhasi pamuri kutenda kuti mune mhosva ndepa ndati wakauya mumba mangu inini ndini uyu wakandituma ndiwo noere iwo muti ngawo munhu uye wakazorora here ini ndandakatonyerera hangu nyaya yacho iyi ndandisisine inayo saka imimi uyu wakazondituma chimbomira ndaenda kobvunza imimi ndimi makazoenda kotsvaka anorora wakandituma handisi kutsvaka makatumwaka wakandituma endai mirai kani makatumwaka vamaenda komuona anorora ndakaona handina kuona unorora ndakabvunza hama yacho kuti hazi ndibvunzire hama yacho kuti yakarora aiwa ndikutaura chokwadi hama yacho vamaona hama yachoka uyu vamamutaurira kuti shamwari paita mhuka kupi handina kumbodaro zvazi na uyu hazi hama yenyu iya yakarora here unoti hana ndodzoka ndobva ndamutaurira uyu unoti endai mutaurira kuti ndinoda kuti tionane naye ndine muzukuru wangu ndabva ndadzoka futi sondo rechipiri hazi endai mutaurira mutaurira semunhu wetu wamunonamata naye tiri kundoti tiri pamwe tiutotaura uyu mainamata naye ka semunhu wamainamata naye ka zvishuwa mukristu wamuvhangeri wekuchechi kwenyu vawazouya shuwa wauya wamuvhangeri waya vawauya koonana paomba pani penyu vamawapa pekutaurirana paomba pani penyu mukicheni yani yeyu izvandisi kumboramba ndicho chokwadi chendakaita ndicho chokwadi chendakatoita handisi kumboparamba ndinoparamba here handisi kuramba bababa wabva wazonotaurirana kusango wakataurirana wega zvazvaita ikoko wadzoka tawirirana wega zvakanaka makorokoto randafambira raita munhu wamwari semutumwa wakristu haleluya hemeni vamazoti maakumbofamba
Magobva kumapiritsi enye BP. Mune shamwari yenyu iya basi. Makakutumai kuti imba ibate. Skanzi iwe munhu asi kuita tusvinuba uku. Kuti ngatimbopfuure nepo toite panel beating. Wakati ndadaidzwa ndokwendiri. Vamaperekedzana. Ndiri kuenda kumapiritsi. Wokani. Mabvakani kumapiritsi musati masvikaba. Kubva maperekedzana futi kuenda paumba bechi. Ndakatosvika. Pemurume uya paari. Ndionawo paari. Vamasvika vamapaona shuwa. Yangu yekutopindawo mudzimba dzemapurisa pakembi. Yarara kani. Vamasvika pakembi vamaona shuwa akarara nemupapa mubhedha. Wakazvambarara. Kwatobva mamboda kutseketudza nyaya vamaona kuti haasi kunyatsa kudaira zvisvinuba. Vamati rega ndisiye mukana teta aite chii. Imi musasahwirawo mai vekuchechi anga amboedza kumbobatsirawo. Imi vamazoti rega ndisiyire chipangamazano mukuru basa. Vamaenda henyu kumba. Ndipo vamakagumisira shuwa. Asi chaakunetsa ndechekuti munhu uya asi udini? Asi kuoneka. Yes. Iyo pandiri kuzvizwa zvese zvomuri kutaura. Asi kuti ndinonyepa kuti ndine chakashata chendakaita kana kufunga kana kuti kudini. Saka munotiwo kudii zvasiri kuoneka. Hasi kuoneka ndipo saka kuti vanhu vari kuuya panapa kuti tichione kuti zvakafamba sei. Ko imimi pamakambozvinzwa soko. Ko muri kufamba sei murume wacho pasina? Yes. Pemuri kutaura papa. Iwe ndiwe wakanochuna kuchechi kuyaka. Samukuru, ndiwe samukuru panyaya iyi. Wewe. Ndiwe ja. Munondikurira zvimwe ukamundikurira uku. Ni mwana wambarwe. Iwe ndiwe samukuru. Nhasi uno mhuka yako yatiza. Samukuru pamwe akasumwa, pamwe asozviziva. Takundoona rabhegi basi. Imi makamurumbotaura kuti munhu ari kunetsa. Munhu wedu aripi? Ndopendura kuti ndikutaurire kuti uyu wakanditi wakamboende kumusha kuKrismasi. Orati pamusoro iyi. Ndiri kumbira kuti mutitsvakirewo munhu wenyu uya mambo mutasi. Murume tiri kumuda. Mira. Murume tiri kumuda papi? Pano ngawi. Iwewe tiri kukuda papi? Pano. Samukuru tiri kukuda papi? Timu yakwana. Tona kune munhu. Asi shamwari. Aiwa. Wekuchechi kwenyu zvomu. Iye muprofiti. Nemurume wacho zviripo. Murume upi? Baba sapatero. Nanungu. Zikama. Nanungu. Sapatero nanungu. Murume wacho angakamuroora. Ndiye ndinotaura. Saka utaita 4 papi ndotora 4 wapi? Ndati vanhu wacho varume wairi. Iwe kani. Ayo antijiwe samukuru. Wakandituma ndoda gutu. Wakandituma. Zvakanaka. Sematumirwa wakamboita futi aya. Ndakaramba kuti andina. Mira. Wakuru wekuchechi hawana mati nemunhu wasingazivi paanobva nepaanogara. Wakuru wekuchechi mambo mutasa pano. Samukuru pano. Nyakuroora pano. Iwewe muperekedzi pano. Timu yebhora yadini? Yakwana. Basa redu rakwe. Asi mai imi muri chiremba. Amai. Mirai. Pakachena. Kuti muri yenyu izogare zvakanaka. Ndaona mapalira dzinza. Mabata mbiya nekunopisa. Mungakwire henyu mumuti. Motana magwavha nesure nekumusoro. Asi hazvishandi. Iyi nyaya munonyana iyi. Dai ndiri kutaura ine mubarwe inotaura kuti makabata pasingaitwi sei? Pasingabata. Saka iwe ukatora ndiri mienzi kunyika umo. Avana waruzi ndiri ndaituma vari kutonyepa. Pamusoro Ndiye waiziya zvekwawo dzinda ndiri mienzi. Pamusoro izvi. Ndakasvika. Pamusoro izvi. Vare nyaya bambai masoro. Aiwa. Vana imambotaurawo ndakanyarara. Iwe chimbonyararawo. Nai. Munhu ngapupure chokwadi. Asi unhu hwenyu muri kuita hwomukapirwa wakobara yave kumutemo. Panonakidza. Apa panoita musi apa. Chokwadi chinetsa kubuda kuti nwi.
asi chanda kukudzai muri wairi amubudi dhiba munyaya idzi. Nakukutaurira chokwadi, musambobude pano muchitaura kuti thangwe nanditi chinyiba. Mambo Mutasa, uyu ndiwe kutanga uyu obatanawo neumwe wacho. Bhande racho roenda mberi, wari kuziva kune munhu. Tailobvunza kuti vakazoponda muriye mwana uyu. Akusi kwangu ba ikoko. Mutoziva kuti akapondwa. Aiwa ndazwa muchiti twasi. Tailozwa kuti vakazoende. Hatisataziva kuti akaenda kupiba. Achiriko. Kwamakamisa imimi. Kwamakamuchestira imimi. Achiriko. Maziva sei kuti wakapondwa. Kwemba mama kudzosera bhegi kuwaridzi. Makadzosera muchiti munhu wacho aripi. Andienda kana. Wanhu wenyu imimi. Makadzosera muchiti munhu wacho aripi. Imimi makatora bhegi here kana makatora munhu kumba kwenyu. Amai. Mwana ushekwa ndiani wenyu? Mwana ndaziya. Makatora bhegi here kana makatora munhu? Ndaitonga ndati makatora bhegi here kana kuti makatora munhu? Angavadedza ndimainini wangu kuti kune murume ini ndasingazivi zvemauziba ndati muenzi pamusoroikani ndati akanotora munhu kumba kwehanzvadzi yenyu ndiani pautu hwenyu? handi kumba kwehanzvadziba waishanda ameno kani kwamakamutora kwacho ikoko akanotora ndiani naye bhazi achiyakuona awo ati kune murume uripo pamusoro ikani amusi kupindura mubvunzo muchemberi ndo panobata utsotsi hwenyu ipapo sanganai nemubvunzo ndati akanomutora kuuya naye kuzvirango ndiani? Makanga mamutora ikoko muchiti tiri kuendepi, ndiri kukutorera chii, uri koitei? Ivo magona kubvunza awa semunhu ndakashikamba vachiti kune munhu anoda murume ando akanga wafona kuti kana mai Masondo wauya kuHarare wozouya nawo ona mukomana wacho murume wacho uda mukadzi. Saka pandakasvika kuHarare mukomana mutaura kuti ndatouya kubva kumusha zikabva imimi chiitai kuti mundimirire tibva taenda tese ngekuti handikuziviko munogara ndipo takakwira bhazi naye kwakutondotakura kwabva atouyawo kuno kuya kopereka ana otakura hembe dzake kana chii akazotodzoka paakauya wakandouya basi achida kuya kuona kuti murume wacho ndeupi unotaura maina achisvika mumaintroduction maini ndiani wakavinga inini ekati mimi ndimi akati ndakutsvagira murume toda chokwadi maini usapupure kuti munhu wakafaba atidi kudaroba ndazvisanganisa zvivajujuzvira aiwa handisi kuti munhu wakafaba utakuti achisvika mwana handimi here makati pamambo kune mapepa akanyorwa ekutaura nyaya pamarango maiwe wini unataura chokwadi usati apa kwedu munhu awatozvikazokapindira vaidai yanga uya watoziva kuti mai Mutete ndiwaiziya zvemuno maiwe ndo chokwadi pamusoro iwe chinyarara tosaipa kutogara pamusoro ndimaiziya zvemunhamo chinyararai zvino nhoro yamakatora iripi? hatisi kuziva saka tauya pamberi hamusi kuziva ba ko zvaakubuda mudzimu chii chiri kuitika? ndizvo tati zvetiuye pamberi penyu tiziva kuti zvakafamba sei changa zvino ndiri kuti makasvipa dare ramakatamba riri kuvhiringidza upenyu hwemunhu kune dima kumberi munoti chiinazvo? ndanzwa inini kwete kunzwa inini basi ndikumboenda nemi zvakanaka ndati dare ramakatamba kumberi kwakasvipa munoti chiinazvo? ndinoda chiedza chiedza chinoonekwa here munhu akubuda mudzimu? pakatohwa hembe dzichiendeswa kuna sekuru avo takanyepewa nemurume iye kuti kwazi mwana wabva kuKrisimasi watotsvagiwa basa kumba kwake pamusoro izve kani ndati musashupike bane uko kani imimi murume waprofita chechi yatwetse mese munokwana pamambo Mutasa ndichimira futi ndirichi uhani hatimiri tiri tuba munokwana neni mese newaprofita wese wachakiriridza apa imimi mune makona muchanera mutatu apa haisi nyaya diki ba tisotsvaga ng'ombe ba tida kutsvaga munhu kuti alipi pane munhu kuti alipi
zvamuri kuita utsotsi wekuti iwe umwe achisara uku iwe umwe achisara uku achisati chapisaba. Kuna watori nevamwe vari kubudirwa wari munyaya iyi kumba kwavo wari kudonha. Kuna vanhu vautobudirwa wandiri kunzwa panapa kumadzinza enyu kuva muri kubva uku. Kune zviri kuitika, zviri kupisa mweya uyu. Wazwa? Kana ari mupenyu mambo wacho atsvaka magamba ekuti abude, ngaauye ari mupenyu. Hatina zvakawanda zvatoda besu. Aiwa. Kana akaverera nemvura tipei magodo acho. Imimi makadzosa hembe sei muri kuisa kuti mastatement kuti ninga akati adzokera kumba, ninga akati aenda uko. Tati tiri kuda makadini makakwana mobvunza na timu yenyu yese kuti wati ingoni papa wakati akadzokera uyoti aiwa ndandunye pangu akadzoka shuwa toti akaendepi kuda munhu pano. Asi tanda kufana kukutaurirai kuchiri kweru wasikana imoajarira nyaya ichakuzvimbirai jekunje munaro inhoro yamakavuya mavuya nhoro yenyu. Umwe neumwe achatakura nyama zviri maringene basa raakabata. Akanera pakuru anopiwa mutsipa. Muridzi wenyama anotora hunda gumbo nemusana zvakabatana. Munondoziva zvinoitwa kovhima. Pamusoro izvi Mchembere ndinokumbira munyarari. Hamusi muKristu. Kana musina chamakashaisha batu mupiwe mazuva manomwe muine munhu kana. Saka chinyararai kuti zii. Chitonyararai henyu kuti zii. Tine upenyu hwomwe munhu asiri kuoneka ba. Musade kuuya kotionererwa ba panapa. Musafungidzira kuti kana muchitonga mubhuku nekudyisa varume ndizvo munoita pese pese ba. Ngabe dzikamai henyu inyaya yemwana yeumwe munhu. Musati bamba wacho kana makaona akanyarara akapusa moti ibenzi ba. Dai makaitira vana vadiki wakaita vakomana wakadai so murutaura so. Dai mutaura so ere mi. Dai usina ulemara iwe. Wakamonerwa. Hauna mtambara kede wakaona wakalingana. Une wende. Wakaona na ulingana. Walipi wako. Dai wako mwana nzaro kupindura so. Ngandi muno tinobereka wani. Mweya kubereka muri kuita iwe. Makore mangani ya mafamba kwenda kwa mambo. Makafamba makore mangani. Sabu kwa tari ku. Makore mangani. Kwa muri kuita sei. Alright. Sewanu yeku church. Munhu amakambo arorwa muchechi nemunhu wenye muchechi obva ashaikwa. Makambo isa ere munamato kana mutsanyo wekukumbira kuti diti kushaya munhu. Baba, haiwa kani. Asiri munhu wemuchechi ba, muruzwa ere. Asiri munhu wendainamata naye ba uyu murume uyu watora uyu. Hatina kumbonamata naye ba. Handitomuzi. Asi kuti uyu murume uyu ndiye waiti ihama yangu. Hapazwa ere. Handina kumbonamata naye ba. Handitomuzi ndakatotanga kumona zuva iroro. Mona dei iroro ari kutouya kumba kwangu kuti aonane neuya wanga ataura kuti uya ikuru. Asi vanhu vachibva uya kosangana mumba menyu. Exactly wakauya ndiri kumbonyepa. Wakauya. Alright aisi mhosva. Mambo mutasi. Waruziva kune munhu apa. Idzosei kuna baba yakadaro. Hatipedzeri nguva. Mapinda mutipi. Nya. Kusvika taona kune munhu. Ime hamusadi. Umwe naumwe akatamba pake, akatora kuharare achiunza, akatambira, akapaumba, ainamata naye aiziwa hama yake yacho, mese mutipi. Kuti makatizwa naye achienda kuJoni, aiwa ticha, muchataura kuti akaenda kuJoni akaenda neapa. Asi ndati varume, mune moti, koimi chiremba. Chiremba. Ndio chiremba wacho ero. Unorapa.
iwe unorapa mira iwe unorapa uyo anorapa handirapi zvino zvinenge zvikubatwa muchechi medu saka ndotedzerera handirapide ndiani wekuchechi kenyauya pana asi handirapide murora awarapi right chimbomira pamusoro izvi ndo patinoda kukubata ichokwadi ipapo kuti munonyepa here kana kuti hamunye naiwe mwana komani awarapera wakamboita zvokuda kuraparapaka pakambotemwa machiraka wachida kuraparapaka kana mvume munozivikana kuti munoti hiha muchimboda kuraparapa handirapiba asi kuti ndaizi ndiite ndoda kukudzai chokwadi inini zviro zvokuti ndakakura ndiri nherera ndichikura ndiri munanhate ndoda kukudzai chokwadi chakaitika pendiri ndakatorwa nenjuzu asi ndatorwa nenjuzu ndakafunga kuti zviro zvinondoturikwawo seri kwebhachi unoda wotora handina kuziva kuti zvinoramba zviri pandiriba handina kuzviziva saka ngekunge ndiri kunamata ndakaende kopfudza chiga ichi pamusoro iyi sahwira unorapa pindura mubvunzo hongu kwete handirapi usati ndakurapa wakamborapa handina mborapa munhu handina asi zvinondoshowa kunge ndinotorapa handimiwega mira pamusoro mira mira kani ko ndikauya munzvimbo menyu ndikaona wawakabatsira bhechu ndisimudze chivhirivhiri kuya munzvimbo yamunogara ndonoti handionere hwani wakambobatsira kubatsira muchiwanu chero chipande kana chii kwese kurapa mira kani ndatiteerera ndati ndikauya munyika yenyu noone kuti handibati here 2 kana 3 kana 4 wawakamborapa uye heni mutonditaurira kuti ndakarapa kuti ndakarapa ndakagona zvahazi kunditaurira kuti ndakarapa akabva ndakagona ndototi ndakagona handiwaoni ba apeno kuti waripo ngatite bhechu apeno tiite bhechu ndozvandikutaura kuti apeno kuti ndakarapa havana kunditaurira hamuna kundipindura mubvunzo wangu mira hana kubvunza kugona kana kutadza ndati tiite bhechu here handinoti kamukuita bhechi nemi asi handisi kuziya pamwe ndakati ndiri kushandira pamweya ndiri kuzviita kuti itawo kudai takudai pamusoro haana kuzonditaura kuti wanogonera kushandira pamweya kudini kushandira pamweya kudini kuita kurapa asi kuri kwebu saka ndiri kuti chiko aiwa muri kunditi zveni muchiwanu chinonzi kurapa kuchiwanu kumweya hakusi kurapa ba pamusoro mira muchemberi kurapa kwekumweya kunonzi chii kurapa kwekuchiwanhu kunonzi chii saka turi wamutsenga papiwe handisi kutsenga basi kuti ndakutofara kuti muri kunditi ndiri kurapa handa kutozwa kufara kuti muri kutonditi ndiri kurapa kutaura chokadi kuti ndinewe ndakatobatsira achitadza kuya konditaurira kuti makagona kabva ndiri kutofara kuti ndakurapa mumweya unorapa kuchechi kuchechi unobatsira vanhu ndozvendataura kuti kuchechi handibatsiri bandinotowataurira kuti zvikange zviri pamwe kuti ihope dzichiuya pane munhu ndinogona kuataura kuti hope dzako dzidzirundudzira zvakati unozviziva sei kuti idzi dzikutaura zvakati chikoro chacho unochiwana kubva zvakandouya kubva kupi hapeno hazvo kuti ndiri kutofara saka unorapa here saka ndototi ndinorapa ndakutofara kuti ndinorapa ngekuti ndiyo hondo yendanga ndiinayo kutambudzika kwese handisi umbotsveta vanhu utaura chokwadi pamberi pamwari kuti ndinotorapa ndakadaro uri tsotsi asi utsotsi hwako tichazokurukura unoziva shamwari unatondibatsira heri kuti zviri unaka takadai so asi iyi yamurutamba nayo iyi unonyatsa kuziva uremu hwayo here ndiri kuizwa yemataura heri ndiri kutoizwisisa ndati nyaya yamakatarisana nayo
uri kuziva here uremu hwayo? Ndiri kuzvizwa baba, Uremu hwayo yakarema sei? Yakarema. Munoti mwana wangu ndisingamuoniwo pamba ndinodini. Inorema. Saka muri kufara nekutsakatika kwemunhu? Aiwa, handifari ndizvo. Saka mweya mutsvene uruti? Ndiani? Mweya mutsvene. Ndataura baba kuti imimi kuti makunditondidudza kuti ndinorapa ka ndiri kutozwa kutofara endi matoapa nechimwe chikamu chandifadza. Tingapedze nguva? Ndafara ini kuti Mambo mutasavari kufara. Waperekedzeyo ava ndiani? Sabhuku? Vanhu vanoziva kune munhu ava? Baba ndikuziva. Totobatsirwa. Ndapedza dare. Discuss TV, inonakidza zvekuti